Yanotaura zvekuti taurisa muning'ina wangu akabuda achienda kubasa. Vaisiya pamba ndina amainini ndichigara nemuzukuru mwana wasisi ari form 2 ane 16 years. Chigara naye pamba. Amainini vakatanga kufonera chikomba chavo vachiti huya murume wangu pamba ndinogara ndega, murume wangu akabuda akaenda kubasa. Anoita zvokuya apo neapo, saka pamba pari free pari open. Akatanga kumufonera kuma 11 pawaenda kumuchingura kubus stop kwa Mudzengerere. Mwana achiona zviri mumaziso. Pavasvika pamba murume bamiswa panze. Mwana musikana webhasvika kunotakurwa semwana mucheche bvanorarisiwa. Musikana zvesaizviona bvangotenge munhu akakotsira. Ane 16 years. Aisumudzwa akanorariswa naamainini parutivi kuti vaite vawaridze paurire pavaida kurara nemurume wavo. Saka mwana haana kukotsira panguva iyoyo. Vakabva varamba vachiita zvavakaita. Vabva vaseta aramu ya4 o'clock kuti pa4 dzakakwana ndo panichamuka ndichienda nokuti anenge apedza kuita mutambo wavo wavaita. Musikana ndo paakamuka bvauya kundiudza kuti sekuru. Ndikati zvikanzi mumba magogo mune murume arimo. Ndikati mune murume aripo kwewarara kupi? Zvikanzi nomati arara. Ndopa ndikatarisa foni ndikaona foni dzichita 11 past 3. Ndikati mba ndakafunga ndikati ine ndikaendera amainini kuvabvunza kuti ndiani wamunayo. Ndinonzi mangwana iwo wakavhurira amainini mhosva yacho handizokwanisi. Pandaenda panext door pasabhuku pandanomutsa ambuya vari ipapo. Ndikati ambuya ndayakumutswa nemuzukuru. Mumba maamainini muri kunzi mune murume arimo. Saka ndauti mimi makapinda makavhura door muona kuti ndiani arimo. Mangwana ndimunozwa muri witness wedu kuitira kuti mangwana nyaya kana yakuzoenda kwainozoenda. Shuwa mbuya vakaita saizvozvo wasvika kunobvunza amainini vakati ihanzvadzi yangu. Pavakati ihanzvadzi ndopandikavheni ndingada kuva ndihanzvadzi shuwa here. Ndopandikaona kuti hanzvadzi yacho haisi, hanzvadzi yacho inozi Sohani. Ndikati akona atezvara kuti hakuna munhu akadaro. Panguva yakabuda murume akabuda asina hembe patatanga kumudzingidza ini nomuzukuru wangu. Vandasiedzera vanhu ndikati varume mbavha ndakoti tiwane mabatiro. Ndikabata bhandi bvarasvotoka handina kumusiya murume uyo. Vandaramba ndichimudzingidza vatamubatsirana nevamwe pakumubata. Vatamubata murume uyoyo. Vataenda naye kwaasabhuku tamusunga maoko. Vatasvika kumutsa asabhuku kuti ndo zvaitika. Kusvika kunze kuchene pakazofonwa ana mukoma vakauya nemuning'ina wangu anova tatenda vandakagara naye pedyo. Ndokuzosvika kwaakazoita kuti zvisvike pazvira. Akabvuma mhosva yake akabvisa dhora renhenda murangu. Tapedza. Izvi ndo zvinhu zvandikabata. Izvi ndo zvinhu zvandikabata zvochikomba chaamainini nefoni nekepi. Aripo. taona nokunyarara achuya tikubvunza mukoma tinoita sei nawe yataurwa iyo noturi pamusoro ikangamira yataurwa ndokutenderana nayo. Chakaitika ndechekuti nemudzimai uyo takatanga kufambidzana 2020-2021. Tifambidzana mudzimai akazongonyangadikawo munzvimbo mataigara. Pandasiyanawo nazvo semunhu wangasisaone. Asi mushure mechinguva chakati kuti muna October akazondisira PaMubhedha mudzimai. So andisira PaMubhedha ndakada kuziva kuti munhu ndiani arisa PaMubhedha. Pandamufonera zvikanzi ndini machadiwa. Pakati yesi kugara kuzvo kandogara paMudzengerere. Vakataura pamafoni paya. Kuti boy richichiko murume ndazorwa karoorwa iwewe.
wakaroorwa here zvikanza ndakaroorwa kuti murume wacho akaenda kugara mumapurazi nemukadzi achisina murume chingotaura mumafoni chichitaura sevanhu vakamufambidzana but rimwe remazuva ndichitsvaga mombe yangu yakanga yandibzvenga takasvika pakurukura futi tese kumafoni zamara mweya wakuda kumuona wandidhonzera kwaari ndo musi wandakasumuka ndichitsvaga mombe yangu ndingandabva mudharo endo pandifonera katisanga pamuzengerere panova pandakazonosangana naye mudzimai uyu ndobva ndikwezvera kunowakumba kwandakasvika ndikazopinda mumba ndapinda mumba ndichitaura nemumwe wangu mumba mune mwana zvoti patime ndakasvika namumira panze yakapinda mumba achiedza kugadzirira yekuti tizorore so pane mwana akabuda panze ndakatomubvunza ndati abuda panze ndiani zvikanzi amuzukuru wangu ndikati panguva iyoyo pfungwa dzangu dzakabva dzatanga kugaya kuti asi mahwane era but panguva iyoyo ndakangoramba ndakangotenzerawo semurume anga ari mumwe wake zamara muchinguva ndakazoona padhoba kuvhurwa pane light ndibva vapinda gogo vakapinda zvikanzi ametadiwa zvikanzi gogo zvikanzi yanoonai zvikanzi yanzvadzi yangu ndopa ndakaonawo panguva yekuti mahwana atanga ndopa ndakada kuedza kuzisunungura ndopa ndabuda panze ndichiedza kutiza murume uyu ndopa akandibata bhandi shuwa rakasvotoka bhandi ndakaedza kutiza but speed yake neyangu zvakanopesana kuti yangu so murume uyu ndopa akazodedzera vanhu akati mbavha iyo ipapo ndava ndakunzikira pasi ndobva ndadonha pasi ndobva murume uyu ndobva andibata ndobva ndisunga nemakavangano nedhirau maoko ekumashure ndobva ambondirowa mibhadha miviri ndobva ndati shamwazandirowa wandibata nyaya dzakutaura ndodzinzwisisa kuti wandibata shuwa chirega wandirowa wandikwadza panguva ndobva ndakabva ndamuka ndobva ndanzi handikumba ndasvika ndadirwa mvura ya zvairwadza panguva iyoyo dzamara kwamirwa kuti uchene vanhu vakadezi vakaungana panguva yandakabuda mumba ndichiedza kutiza ndandasiya t-shirt kepi nebhutsu asi jini iro ndandakaripfeka iro ndofunga jini iroro panguva yakaswera nyaya yechitaurwa ndandiripo ndiri pakati pongonamata kuti sezvo ndabatwa nemunhu ari mukadzi womunhu ndogona kupondwa panapa so vane mibvunzo yavandibvunzawo zvavo asi chokwadi chandodaudza dare ndechekuti pandakakwezvwa nemudzimai kusvika ndasvika mumusha manga ari ini handina kuziva kuti munhu ane murume semunhu anofambidzana naye iye hananga andibudira chokwadi kuti zvozvai zvakamira sei but ini mweya wakangondipfeka ndokuti regai ndiende ndinoona mumwe wangu sekundiedza kwaaita ndisingazivi ndikutopara mhosva so nyaya yakaswera chikurukuru wadzamara madzimai angu azofonerwa vigira murume wako haana hembe ndandakapfeka jini chendisina bhutsu chikafu ndokumwe ndakapiwa ndikadyawo handina nzara yandakasangana naye ndiri pamusha pane ndapara mhosva dzamara mudzimai azouya netrauzi neimwe hembe yemusoro ndaswera ndisina but sabwepa pakazondibatsira nehembe ndikapfeka so pandakabvisa trauzi iro jini ndobva rakanzi ngarisare pano ndobva rasara maoko memuridzi womudzimai ini handina kuchandakapikisa ndobva ndanzi chienda nyaya yako yamirira dare ndakazotumirwawo mapepa ekunzi kune dare kwachief DOTITO ndo zvaita kuti ndivewo pano nhasi saka ndoti ndinobvuma mhosva yekuti ndakabatwa shuwa ndiyo mudzimai ndofunga nyaya yako kwawatanga nokuibvuma usati wapa nhoroono zvinoreva kuti watanga kuijekesa kuti ndinoiziva ndokwazopinda munhoroono asi padaura pauda kuti kupesanisa pamwe ndakasapata zvakanaka ndepekuti ndakanzwa kuti ane murume asine murume wacho asi kudii vangoda kupesanisa chete hatinakombera kuenderera mberi nyaya iri pachena yatikuisira kuna changapire vatipedzisire somunhu atibvumira ngatipedzere nguva
Nini panguva ndikahusana nemurume ndakabva ndadonhedza foni yangu nanhasi haisikuwanika. Ndizive sevanhu ndakadzingidza. Asi next time tida kuzoti kana maita maoneka chitiko chikafanana naichochi nokuti kana nyangwe zvake yakapara moto unozopedzisira ndiwaita sei musanyanye kuruva kana zvamukaita izvi iye kubhadhira mukaro wangu unowu kuti saka bro kana makanga kukwanisa kubata it's okay azinzwe pamusoro yechangamiro nemakurukoti nyaya yedu yamirira nechangamiro tichipa chachoti right maita basa unofunga tazviona tese kuti murume uyu haana kukakavara kana nenhoroondo yese yanga achipari kuratidza kuti zvishuwa akabatwa ari mumba memunhu haana kupikisa saka aita zvakanaka kuti anoda kupedzera dare nguva tatozoti ngaaramba achidza kuti ataura zvetinatonzwa zvedu but nyaya yanga yabva kare yanga yatodzika kare rega ndichingonzwa kune muridzi wemukadzi kuti murume uyu abvuma zvishuwa ndakabatwa nenyaya yekuti dzimweni dzenguva ndanga singabudirwewo chokwadi nemunhu wandaidanana naye asi abvuma zvishuwa ndakabatwa chii chauri kuda kune murume uyu kuti akubhadhare kurara kwakati mukadzi wako pamusoro wechakamira inini pakutadziwa kwandakaitwa ndikuda mombe 6 right regaititi muchidimbu mombe 6 ndadzinzwa but tikuona kuti macases iwaya ndiwo ari kunyanya kuwanda evanhu vari kubatwa vachitora vakadzi vevanhu saka tinenge takatozogara pasi takakurukura takaonesana ezvinezvi anenge anzi atora mukadzi wemunhu abatwa tinofanira kugara tiine chaji inofanira kunge ichingozikanwa wachiti munhu tora mukadzi wemunhu mudare ramambo DOTITO wawanikidzwa imbo mumbe dzinoti dzakati kuti nhasi unaambotora mukadzi wemunhu ambonzi mombe 3 mumwanzi mombe 5 mumwanzi 8 mumwanzi pasi zvakutozikana zvakangofanana nekunzi kurima pamakuva kutema pamakuva zvinofanira kungozikanwa ukaunzi watema pamakuva chete imombe here imbudzi 3 vanhu vanofanira kunge vakagara vachitoziva sizasina dambudziko iro kuti takambotungwa pepere inge akadzipiwa mombe 6 atora mukadzi wemunhu nhasi akunzi apiwa mombe 3 saka zvimwe zvinhu zvatakato tabumbirire mutemo mudare ramambo DOTITO saka tiri kuti zvakagarirwa pasi hazisi takazvigarira but zvakagarirwa pasi saka ndiri kuti vamupukuta muchapiwa mombe 3 dzamuchapiwa kuzobviswa imwe mombe inoenda kwamambo yekuti vakasvibisa mudunhu mamambo zviri kunzwika mupukuta ndo mombe dzamuchapiwa 3 zvadaro adzimai venyu kunozodiwa mbudzi 2 dzekuti vakadanana nemurume uyu vakadanana nemurume wemunhu kana kuti hazvitenderwi zvavakaita chihure chavakaita chekusvibisa mudonhi ramambo ndifunga maona pane mari yauya kuno yembudzi 2 ndedzemukadzi vakatotongwa svondo yakapera pakadzi panodiwa mbudzi 2 mari yamaona ichiuya kuno zvakafanana izvozvo izvoti hazvichinji kungotora chete murume wemunhu imbudzi 2 saka tiri kuti izvo zvazvichinji saka mombe 3 dzamuchapiwa mupukuta nemombe neyakwamambo saka mombe idzodzo zviri kudiwa papera masvondo 3 ndo mombe dzamuchafanira kubhadhara zviri kunzwika anzani zita chikonyi vachikonyi panopera masvondo 3 kuda mombe ngani 3 idzodzo dzikuya nemombe inoziya kwamambo yekuti makasvibisa mudunhu ramambo ndobva dzakwana ngana 4 dziri 4 panopera masvondo 3 mari yedare wangu wabhadhara here abhadhara
azafunga chakamira ndakasorinda kuvatero chichemo chomurume uyu atara kuti foni ndakarasa ndafunga kuti muning'ina wake uyu kuramba asipo pamba ndachikumbira kuti atengere muning'ina wake ya foni zvazvinoita manje inogona kuti pakurwisana pacho inogona kunge yakadonha kana kuti pakazviita vanhu vakawanda inogona kunhongwa yobva yatoshaika saka zvichida asi kana mune mamwe mafungira muri kuti foni inogona kunge ine pairi mutoziva kuti inogona kunge yakatorwa pakati asi zvataura nhengesekretari kuti dzimweni dzenguva maigona kuzongoti paukama uri mukoma nemuning'ina poita mwana kuti kana akanga achiwana wanongotenga foni yodi mubatsirana asi ndine chimwe chomari yandakapira ndari pane $55 pachichemo chandinacho mari yedare yavakakwirisa ndikudawo mari iyoyo panopera masvondo matatu yomubva mava $55 tobva tadzorera mari yavo zviri kunzwira ya pamusoro chingamira ndiri kuzvinzwa zvese asi kumiramira ndinoedza kutsvaga zvinhu zvipati pari zvinhu chandikuita chekuti ndiwane zvinhu izvi chinogona kuti panguva ndachikumbirawo kuwedzerwa nguva ndichana kuti ndingangomiramira kuti nditsvage zvinhu izvi judgment kana yakaiswa ichikutarisira masvondo matatu ino ndinichazoziva zvakuchaita kutarisira masvondo mangani matatu kuti toda zvinhu izvo asi zvinhu izvi mobva mava pazvinhu zvavo izvi asi mimi uyai panopera masvondo matatu wemupedza mombe ngani nhatu pano dzinoya pano kana vati dziri kuro vanotengesa ikoko woya iri mari kana iri mari mudarira mambodotito mombe $250 zvareva kuti tenda $750 yamufana kudi kuuya nayo kupa murume zvikunzwika ne$55 yemari yavo yedare vada kudzorerwa panopera masvondo matatu nditoite kutaura saka kuzvaiwe yaida zvokunokuzovatambidza izvi ingodzore mbegi nderenji kuti pai zvinhu zvacho mapurisa torai zvinhu izvi foni ndoyenyu kawaida zvimupe mapurisa vazotambidza muromo hanzi pane dhora ranga rakabviswa rechitamidando mauya naro hanzi rinodyiwa namambo kuti mari yakafumuka For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.